Muzuva ranhasi ZANU-PF it held a policy meeting. Patona kuti yes, vangangoungana but hapana kana imwe nhau itsva yavanombotaura. Nhau dzema-elections especially ekuinisiza ari kungonza ZANU iri kuita zvidavado and opposition has been killed and destroyed. Nenhau yeCongress, nhau dzema-2028 polls. Ndisandapinda mashoko ari kubuda panguva inoi atiri kuona kuti ZANU-PF panguva inoi iri kuzama-zama nepainogona napo kuti isilence anyone angaresista the ruling party. Ndisandapinda mashoko amudanyorwa panapa nobva subscribe like watombe bell icon. Tipinda panapa paite ZANU-PF seyamuri kuona iyi mamudanyora achiti ZANU-PF held a policy meeting today at its headquarters, focusing on several key issues. The agenda included preparations for the upcoming 22nd National Conference, and the party officially launched its campaign in Isiza North ahead of the forthcoming by-elections. On the international front, the party hosted the new Frelimo Secretary General Chakil Abudaka at the party's headquarters. Ndomashoko ari kuda panguva inoi atiri kuona kuti ZANU-PF haisi kuita zvekutamba, haisi kumira, and these guys they are moving forward ne-pace iri unprecedented isingachindoshamisa vanhu vasati vakambona. Noda kuti everywhere mukatarisa kumilitary, mukatarisa mubato macho, mukatarisa kumasectors akasiyana-siyana, kungakusecurity kupi kupi, ZANU-PF iri kutomeka sure kuti kwatoisiwa vanhu vanoziva zvavari kuita ende vanhu vari ma-allies avo vasingazombovarasisi. Mukatarisa ma-presidential input scheme ari kuitika, ari kuzama kuda kuona welfare yema-war veterans, nevamwe vari kuya nevachinzi ma-war veterans mamwe ari kuya achipiwa havasi tombori ma-true war vets. Mashoko ari kuda panguva ino achinyatsokuonekwa kunzi ZANU-PF kana ichida kutoresistiwa, opposition ngaitosunga dzisimbe. Kunyange vanhu vachinyatsokuziva zvavo kuti the situation yakamira sei, vanyatsoziva kuti neZANU-PF hapana kwatinosvika, but kuri kushayikwa mavoices chaiwo angakwanisa kuisa action kuti this regime iriwe pasi. Mbudzi mafungiro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.